Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti akukutendai netsigiro yese muri kutipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare asi muzora nhasi ende nenyaya inosuvisa nyaya inorwadza nyaya yekuti ukanzwa chitambanudza ruoko ubatsirane nemhuri iyoyo. Muzora nhasi tine nyaya yabva kunzvimbo yeNorton yauya naSisi Munashe Anderson vati aiwa upenyu chinhu chekuti vazhinji tenge tichishuvirawo kuti aiwa ramangwana rangu rive rakanaka asi kwatiri semhuri dzangova ndangariro nekuda kwekuti munhu wamunenge makatarisira kuti ndiye achavawo breadwinner ndiye achava achichengetawo mhuri sekurasikirwa kwatenge taita nemubereki zvinhu zvinobva zvaenda neparutivi. Vane hanzvadzi yavo inonzi yomukoma Moses Anderson. Kutaura kwatiri kuita kuno vari kugara kana kuti vari kurarama vave munzvimbo yeParire Nyatwa. Munhu akasangana dambudziko raakasangana naro asi chavari kuda inhau yeoxygen. Regai tinzwe kubva kuna Sisi Munashe vandigere nawo pano kuti dambudziko ramukoma Mozi rakatanga sei uye vane mhuri yakawanda sei yavangadai vanga vachichengeta. Regai nditaure naSisi vangu vandigere nawo pano Sisi Munashe tinzwisise dambudziko ramukoma Moses uye rubatsiro rwangade kubva kumhuri yeZimbabwe. Sisi Munashe makadi Tribeni makadiyo nani kuti sei kuNorton andi kuNorton kuri right zvako muzamuchiti ndisati tasvika kuNorton chako kuti pakati saka pakati panonzi chiteta kupi palaine chitapaki pasine kweuti samotogara kamuchikambo tamba mubvamaenda yenyu kumafura mhepo mombonoona muka tinomboita tichidaro zvedu kana pari pamaholidays ndo patinomoenda tichinoonao mhuka nyoka shumba dzakasiyana siyana ikoko tichiendesawo vana. Tasangana muzora nhasi matitsvaga mukati tiri dambudziko rakatiwira rihanzvadzi yangu mukoma Moses. Muchinesanangurira makaberekwa muri vangani mumusha menyu? Isusu takaberekwa tiripo 3. Ini takwangu nemukoma wedu wekutanga. Mukoma wedu akashaya. Kubva kwaya Moses wechi2. Kubva kwaita inini the last born. Saka tanga tiri 3. Mumba medu satasara tiri 2. Saka pamene 2 boys nemusikana wani. Zvakaoma sei kukura uri wega musikana pavakomana? Zvinongorwadza zvibvo zvinongochidoka musikana kuzotamba nako kana kudzonya dzako. Saka nekujairawoka nongochitongojairawo plus vakomana chakati kurei kudarika inini saka zvida kuzonyanya kundirwadza ustereke. Vachimiririra ukadenwa unzi mukuita sei hanzvadzi yedu? Shuwa ichocho chokwadi vanomumiririrawo vachimurwisa-rwisawo. Tichienda padambudziko rakawira mukoma Mozi zvakafamba sei kuti tizosvike patiri nhasi? Mukoma Mozi vakatanga kurwara 2023. Saka marwariro avaita vaiti vonomokosora zvekukosora zvitadza kunzwa kuti chirwere chacho ndechei handiti. Saka taiti mukoma Mozi tomoendesa kuchipatara. Vaenda kunorapwa dambudziko risingaoneki vachimoteswa TB oteswa zvirwere zvakasiyana siyana hapana chaita se chaionekwa. Tichidzokera nawo kumba. Saka nekufamba kwenguva takazoenda nawo kuHarare Hospital. Takaenda nawo kuNorton Hospital. Norton Hospital yavati endai nawo kuHarare Hospital. Taenda nawo kuHarare Hospital vakaenda nogara ikoko 3 days. Vagara ikoko 3 days tichita matest. Pachingonzi paduwa matest. Saka taita matest kuna mukoma Mozi. Saka pamatest aya hapana chirwere chaionekwa. Saka tobva tazodzokera nawo futi kuWilkins. Saka kuWilkins kwakanzi kunowanza kuadhimitwa vanhu vakadhifota. Saka mukoma Mozi vakagara ikoko ndofunga zvinokwana 3 days. Ndobva wanzi ndavadzokera zvavo kumba. Takaita futi mamatest ikoko kati chirwere hapana chakaita se chakaonekwa. Mutagara 2024 mukoma Mozi wabva watanga futi kurwara vari kumba but tangoitawo zvekungoto taneta nekuenda kuchipatara kuti vanhu vachingoti chirwere chasese hachisi kuoneka. Saka this year mukoma Mozi wabva wazorwara. Varwara tobva taenda nawo kuHarare Hospital.
Taenda navo kwaRural Hospital ndobva wapiwa mubhedha. Vapiwa mubhedha vatanga kurapwa ariko zvanzi ndavaitwe CT scan vatoona chirwere chacho ndechipi. Ndobva pama-CT scan aye mari yacho yabva yaramba kuita zvanzi ma-CT scan haitwe paRural Hospital. Saka isusu takabva taenda kunotsvaga rubatsiro nemudzimai waMozi. Tainotsvaga rubatsiro tikaenda tsvaga rubatsiro kune social welfare paRural Hospital. Taenda pasocial welfare paRural Hospital tobva tanzi tiende kwaMurombedzi. Taenda kwaMurombedzi tatapiwa social tsamba yedu. Tsamba yedu yatakapiwa inoshanda for 6 months. Ndiyo mashandiro ayo. Saka inongokwanisa kubhadhara pama-government hospitals chete. Saka kumwe kwese kwahakwanise kuzobhadhara nyange akafana nema-CT scan nematest anenge aida kuitwa kunze haakwanise kubhadhara. Saka mune mutotsvaga mari yenyu. Saka mukoma Mozi vagara mwedzi wese pachipatara. Ndobva vanzi ndavachidzokera kumba. Vadzokera kumba takaya takavatora zveshuwa kwaRural Hospital vanga vasiri kugona kufamba. Taitoitawo zvekutobatsirana kuti vabate tichikumbirawo mota dzevanhu. Patakasvika mutauni takavasvika navo vasingati vakutozarirwa wese. Vatatokumbirawo mukomana wechingoro kuti avaise mungoro. Vataisa mungoro tobva tavakwidza mubhazi. Mubhazi macho imomo waingoti ndidirewo mvura handisi kunzwa zvakaita zvakanaka ndikuda mhepo. Vatadhiraivha tatendosiwa paLion Park. Tobva takumbira futi imwe mota kuti tisvike kumba. Tasvika kumba tobva tambogara navo tagara navo but hatina kuzosvika navo wedu zvekumapasti 9. Papasti 9 acho vanga vakutochema kutoti mweya wangu wakuita se wakutopera. Ndofunga takamhanya kunotsvaga rubatsiro kune vanhu vane mota nekuti kwatinogara isusu kumaruzevha. Saka kune vane mota vanonetsa kuva nevanhu vacho. Vatatsvaga kune vanhu vane mota vataonawo rubatsiro panga pane imwe nhamo. Papangowana murume akaita se akatibatsirawo nemota yake. Vatavaendesa kuHarare kuParenyato Hospital. Saka patakasvika kuParenyato Hospital vakatanga kurapwa. Ndobva vaiswa paoxygen. The following day racho vatadzokera. Doctor vati zvoni vane chirwere chekuti malungs avo ari dry. Saka malungs avo haakwanise kumuvha kana kubva pane imwe nzvimbo anongoramba akaita se akadaro ari panzvimbo 1. Saka kufema kwavo ndiko kubatsirwa neoxygen. Saka doctor akabva ati tengai home oxygen yekuti mune muchishandisira kumba. Ndobva wagara mukoma Mozi tichifamba tichitsvaga rubatsiro. Vatamubatsirwawo nechechi yabva yamubvisawo payo. Vatamutsvagawo rubatsiro kune vanhuwo vekumaraini but vanhu vekumaraini kuti vanyase kutibatsira kashoma nekuti kwatinogara kumaruzevha munhu anoshanda pafamu. Paanoshanda pafamu ipo vanoema kana $100. Aema $100 yetu notase munhu unogona kuona kuti ane vana vake 6 and vanenge vaida kutarisa. Munhu iye anenge kuti ndakabvisa $5 ndinda toshotesa mhuri yangu. Saka tikatanga kutsvagawo rubatsiro kune hama dzakasiyana-siyana, umwe achitipawo $1, umwe achitipawo $2. Saka tabva tazoya zotora mukoma Mozi vagara 3 weeks vari paParenyato Hospital. Tobva tavatora vatatenga imwe oxygen yatakatenga yanga iri 5 liter. Saka 5 liter yataenda nayo kumba mukoma Mozi wangu kwanisa kuishandisa zve 2 to 3 days. Yabva yatadza kubva kupula chirwere chavo changa nacho. Saka mweya wacho wainzi pa5 liter hausi kukwanisa dase ushoma pavari. Saka vanofanira kuwana 10 liter. Saka isu tangotiwo since ndo zvanga tawana. Vatagara navo 3 days vataenda vadzosera futi kuchipatara kuParenyato Hospital. Saka tadzokera kuParenyato Hospital tobva tanzi zvoni titsvage 10 liter ndio inokwanisa kuti kuvabatsira. 10 liter yacho magetsi ari kunetsa kweduko hakuna magetsi. Saka inenge ichitoda masola inanzi inoda 5 kV kuti itosimuka. Saka ndo mamiriro akaita zvoni my sister. Saka makavatsanangurira here dambudziko rekuti kwatinogara magetsi acho hatowaniki ende masola kuti timatenge zvakare tine dambudziko ratinaro here hapana kwatinokwanisa kuiwana mari iyoyo. Makambokumbira kuti zvanga zvakadii kuti vogaravo kunoku kana iri mari totsete kuudza zvakare sezvatanga tingoita ichitibatsira tokwanisa kuti movachengeta kunoku kune magetsi kwavanokwanisa kuchengeteka zviri nani pane kumba kuti tivatakure tisati tawana zvakare zvikwanisiro izvozvo.
ipa zvamukuti hazvirai takakumbira tikati pari zvino tiri kukumbirawo kuti tichengete vari ikoko but yet kune vanhu vacho vaitibatsira ezvino zvavasi tichakwanise kuita se kutibatsira saka tikatokumbirawo kuti timhoreiza mari yemasola nekutenga 10 lita yacho iri kudiwa saka tikatokumbirawo dhokta pari zvino vari kuchengetwa muParenyato hospital macho ndomavari saka ndo makumbira takangoita kuti tiwane titsvagewo rubatsiro tiwane kutengawo masola acho ne10 lita yacho iri kudiwa. Saka pepa riye ramambotaura ramakapiwa kusocial welfare harikwanisi here zvakare kuti vapiwe zvimwe zvavangade kushandisa papepa iroro? Bepa iri rinongokwanisa kubhadhira hospital bill chete. Saka kana mumwe mushonga unotodiwa muchipatara unzi nasaruda mushonga wakati harikwanisi kutenga kana muchipatara usimu untonzi ene munotenga kunze. Saka kunze kwacho kune kushoda mari yekuti tinotenga nayo. Ndazwa muchitaura kuti tasara tiri vaviri imi namukoma Mozi. Tinoziva kuti kune dzimwe hama dzingava hama dzikwamai dzingava hama dzikwababa dzese hama dzekuti mukatofonera kuti tawirwa nedambudziko rakadai sevana tibatsireiwo pane rubatsiro here rwamuri kuwana kubva kuhama idzodzi? Isusu hama dzedu takakurira kuhama dzekwamai handiti takurira kuhama dzekwamai saka hama dzekwamai dzacho mukomboni imomo matinogara ndoma dzakangojarana zvakafanana nemuzukuru wacho anongogarawo mukomboni imomo ine vamwewo vekuti ngoti hama dzanamai anabamukuru anani but vamwe vacho vazhinji vese vakapera nekushaya saka vasara vacho vanotongoshandawo mufamu imomo vamwe vacho havatoshanda vamwe vacho vanoita zvemaricho zvava pakatanga kurwara Mozi mukadzi wake ndiye aitendawo kumaricho achitochengetawo mhuri achiona nezvepamba dzimwe nguva achitotibatsira inini wacho handikwanise kushanda nekuti ini ndakatosanganawo nedambudziko ndiri mwana mudiki kana kutsiga bhaketi remadomasi chaiko handikwanise my sister because nyange ndakatsiga bhaketi remusoro wangu unondirwadza unotozvimba nyange ndakatsiga chunhu saka inini wacho handitokwanise ndoti ndaitorereterwawo naMozi ye mukadzi wake paaishanda saka madzikoma edu hatina mamwe madzikoma tangosati tumwe edu akaita se akashaya vana muzukuru wacho ndiye nemhuri yake waanogara naye mukomboni murume wake wanoitawo zvemaricho mukomboni momo saka anotibatsira vanhu vachaitipo madhora munoziva kuti kuzoramba uchingwena nemunhu chinayo ndipo dhora munhu anotozonanga turi kunetsa. Tichienda padambudziko rakakuwirai makanga makura sei panguva iyo? Pandakasangana nedambudziko ndine 9 years. Dambudziko randakasangana naro ndakarara murume yangu ana mukoma wangu akarara murume yawo ndobva ndapisirwa mumba like pane dzimba dzacho ndedzemahuswa dzinonamwa nemadhaga dzadziya munhu avasvika vatungidza moto pamusoro moto yavhoita se wapisa imba yese ndiri mukati pamwe chete nemwana waMoses musikana. Munhu uyu pakanga uri kunetsana here kana kuti kudhakwawo zvevanhu vai vanenge vadhakwa vanenge vakungo handifunga hangu handitoziva kuti munhu chinangwa chake changa chiri chei because nyange paakatosiya atokiya dhoo nekunze ndobva atotungidza moto ndobva aenda and yet dhoo racho ranga torerata saka pataiedza kupusha ndo pakazota kuti maoko angu adai. Kumwana akakwara zvakare? Mwana akangokwara zvangofanana nezvoti makatomona achitoya padhoo munototi ndini. Saka kubva ipapo mine 9 years munhu yakazombobatwa here? Haana mvura mubatwa. Hakuna kana history yake kutomonzwa kuti mapurisa akamboedza kuinvestigata but hapana chakamboita. Saka ndapi matambudziko amuri kusangana nawo? Ndanzwa dambudziko rekuti hamukwanise kutsiga zvinorema musoro unotanga kurwadza. Ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo zvichienderana nekutsva kwamakaita muri mudiki? Matambudziko akawanda dzimwe ngoona kuti zvafana muchindona ndifamba ndakapfeka heti kudai ndinototya kutosekwa nevanhu bozi mukomboni matinogara vanhu vakangokuona vanotanga ngoseka and yet matambudziko acho akada kutsvagawo kana kuti ndishande handikwanise kwandowana kwekushanda nekuti munhu anogona kuti ini handikwanise kushandisa munhu ari disability handiti saka unenge wakangogara and zvakangooma guys kuti munhu ungogara utsvaga uchingoti nhasi ndadyei ndatsvagirwa chekudya everyday ndatsvagirwa hembe dzekupfeka vanhu asiyawo hembe yake achikupawo asiyawo chakati achikupawo saka zvinhu zvakaita se zvinongorwadza. Saka mucommunity kubva ipapo havasati vagamuchira kuti ndo dambudziko raminaro? Vazhinji havana mozvigamuchira zvoti mumwe anogona kutongokuyawo tongochinja road achitongokuona oita se uchiuya saka kuzvigamuchira chaiko havana mvura mozvigamuchira kuti ndo zvazviri.
Mukoma Mozi vane vana vakawanda sei kana kuti vane mhuri yakakura sei? Mukoma Mozi vane firstborn yavo yavakazvara, but firstborn yavo yakaremara, haakwanise kufamba, makumbo ake akabhenda. Right, secondborn yavo mumwe wacho andoti anaenda katsva naye. Then thirdborn yavo yacho ari kuenda kuchikoro. Ari kuenda kuchikoro kuprimary? Ari kuprimary. Akura sei? Ane 11 years. Wepakati wamakatsva naye ane makore mangani kozvo? Ane 17. Wekutanga anenge 19 to 20 papa. Saka ndazwa muchiti upenyu hwacho hwakatooma nekuti aimboita sekuti ari kubatsira mhuri muroora wenyu. Ndiye zvakare dambudziko ravha rawira zvakare kuti baba vanokwanisa kuti vave vachibatsirana navo kuti vachengete mhuri pamwe chete nemi zvakare vamba vatanga kurwara. Saka iko zvino muri kurarama sei semhuri, muri kurarama sei? Apa zvinhu zvakatotiomera ndikunyeperai. Tinotoitawo chikafu chekupemerwawo mumaraini edu atinogara. Anenge auyewo neshuga, auyewo nesouti, plus tinozomopiwawo wheat nehurumende. Saka ndo dzatinogona kuzongodyawo tichitsvagawo kana muriwo vanhu vachingotipawo mukomboni bedu matinenge tichase tichigara. Saka zvinhu hazvina tomomira mushe. Kana nekumba kwacho unotarisa kuti dambudziko rauri kufanira kunge uchihendula, then wotarisa kuti kumba kwacho chekuti titopawo vana iwo muroora wangu wacho chekuti atotipawo isusu tidye chacho haanenge asitorino, anotoomerwa, andosvika pakugumirwawo. Saka mwana ari kuenda ake kuchikoro, mafizi zvakamira sei? Mwana uyu pachikoro paanoenda ndechemukomboni imomo chakagadzirwawo, chakatangwawo neumwe mufundisi anonzi Apostle Madhonoro. Ndo vakatangawo chikoro chavo, saka vakangomutorawo kuti aite se adzidzewo pachikoro ipapa. Hatina edu fizi yatinoita se yatinomubhadhara. Anongoendawo nehembe dzake achingodzidzawo ipapo. Kuti vana ava vanodza ipapo vanoenda nehembe kana kuti kune vamwe vanotopfeka mauniform zvichienderana nekuwana kwenu? Mauniform anotowanika, anototengeswa pachikoro ipapo. Zvakutongodipenda kuti imi munowanawo here kuti mukwanise kutenga mauniform. Takatarisa apa mwana apa tisati tasvika kune zvimwe zvemumhuri zvingadiwa. Chamungafunge mimi kuti mwana angada ari kuenda kuchikoro izvezvi timbotanga neiye, chaangada iye semwana kuti akwanisewo kufitira pane vamwe vana kuenda kuchikoro kwakanaka, but semwana wane zvinhu zvanenge achida kuti ndikakwanisa kana kuwana uniform zvayo ndinokwanisa kuita sei kufitawo pane vamwe. Aipa pa uniform ndotofunga mwana uyu anotodawo uniform, mwana uyu anotodawo mabhuku. Because dzimwe nguva anotodawo mabhuku ekutosirwawo kana kuti madam waona kuti uyu akatransfer pachikoro vakutotora bhuku remwana uyu vakuita sei vakumupawo. Mwana anongodawo zvinhu zvekuti unongotiwo mai vakewo vangotengawo. Munhu mwana wese anongonzwa kufara kuti mama wangu anditengerawo bhuku, mama wangu anditengerawo uniform. Saka ndoona ngati ndo mama challenge anenge aisangana nemwana, kana kuti kudzidza kwake futi kunozotaka kunetsa futi iye anenge akungofeel out of place kuti vamwe wangu anowana ini ndine chishaya. Kana lunch box chaiyo dzimwe nguva unongotomutidzoka kumba pabreak vamwe wake vakudya iye anotodzoka kumba haazokwanisi. Totarisa vamwe vaviri ava. Ndanzwa muchiti wekutanga mwana akaberekwa ine urema. Pangadiwe chii kuti zvichida raramo yake ikwanise kuendererawo mberi? Toziva kuti mwana anenge aberekwa ine urema handiko kuguma kweupenyu. Kune vamwe vanogona kukwanisa kuti inini ndino wheelchair iyi, inini ndino kana chakati nechakati, chekuti mwana uyu akwanisewo kuzviitira seizvezvi muri kunoku. Anenge asara ari ega zvichida nemumwe wake wamataura wechipiri uyu. Vanenge vasara vari vaviri. Anoda kukwanisa kufamba achiitawo zvaangaite 1-2 kuti asarambe akagara asafungisisi semwana wandanzwa kuti akuma 20 years. Anenge ane pfungwa dzinenge dzakuita sei dzakufunga. Mwana wekuti akakwanisa kuwanawo chekuti aite, kana akakwanisa kuwanawo uchi anogona kuzvipusha akaendawo apo akaita chino nechino kubatsirana nemhuri. Aicho chechokwadi chamataura. Inini pauruche anogona kuda uche kune vanokwanisa kumubatsira nayo. Then chimwe changa ndichifunga pfungwa dzangu kuti anogona kudawo kana kuti maybe start yekutengesawo kana zvimazepi zvimaputi kana chigona hake kuzvipushira uche yake achienda. Saka ipapo anogona kubatsirikanawo kuti azonyanya kufungawo pfungwa dzake dzakaita sei zvakanyanya stereki.
wechipiri wepakati chamukafunga kuti angadewo kubatsirwa nacho musikana semwana musikana chaangade kubatsirwawo nacho kuti asazorambe zvakare agere pamba. Tozoti kune vamwe vanhu vane mweya yakaipa kuti vanogona kungofungira kuti regai tingonomubata sezvo ane urema hwaanawo iko zvino. Chamukafunge kuti angaite kuti abatsirwe nacho asagare pamba awanewo chaangaite semunhu wechidzimai chii? Ini ndogona kungofunga kuti kana kukwanisa kuita maproject kana kuchengetawo huku kana kuchengetawo maducks chekuti anowanawo kubatsirika nacho kuti chinongomuita kuti aramba ari busy asazonyanya kufungisisa zvakawanda kuti azoramba akagara pamba. Boza kuna kazhinji kacho tikada kuti takada kuenda out kunotsvaga kana kuti rubatsiro kana kuti titsvagewo kana kuti mabasa, dzimwe nguva uende kune munhu uchindi kutsvagawo rubatsiro, munhu unogona kumutsvagirawo kuti ndikutsvagawo kana kabasa kuti maybe ndogona kutengeserewo mushopu, handingasvitadzotorawo mazepi ndichitambidzwa umwe muchipiwawo mari, ndogona kutengesera mushopu, but mumwe munhu anogona kutoti kuti ndikushandise neudisability zvinoita se zvinotinetsei. Takatarisa mwana yeye toziva kuti zvinhu zvakaoma ende vanhu vakwanise, vanhu vazhinji havasati vagamuchira dambudziko rekuti kune vanhu mumwe anenge akazvarwa ine urema, mumwe unozomuwira hauzive mangwana unogona kungomuka wakaita se wakakuvira. Pane vanhu vekuti vakaona vanhu ivavo vanoseka sekutaura kwamamboita kuti vamwe vanototiza munharaunda, vamwe vanotochinja road, mumwe vanotaura zvakasiyana siyana. Zvamunofunga kuti zvingaitwe mumanharaunda kuti vanhu vakwanise kugamuchira vanhu vanenge vawirwa nematambudziko ayo ndezvipi? Ini zvandinofunga kuti zvingaitwe munzvimbo ka zvinhu zvekutoti maybe vana kana especially vana kuti vanogona kudzidziswa kuti dambudziko rakadai so rinouya. And yet makada tasiri munzvimbo macho imomo ndo mandakakurira nditi vamwe vakatoona kuti kuzvarwa kwedu takazvarwa tisina mhoremara, takatozvarwa tiri zvatiri, saka kwakangowanawo munhu anoencourage vana kuvadzidzisa kuti urema unowanika. Munhu anogona kutoremara akura, mumwe anogona kutokwira mota kubva panapo nosvika apo kuti accident ototyoka makumbo. Saka zvinhu zvekuti vana vanenge vachifanira kudzidziswa nevamwe vanhu vanenge vachifanira kungotsanangurira kuti zvinhu zvinoda sei zvinowanika zvakadai. Ndazwa muchiti chechi iko zvino haichakwanise kuchitibatsira nekuda kwekuti vambotibatsirawo pane chimwe chikamu. Iko zvino zvinoita sekunge chechi yakuita se yakuremerwa. Pamakadzokera muchinoti tanzi 5 liters dzatakatenga dziya hadzisi kukwanisa kuva pushira mweya wakati one day kwakudiwa 10 liters. Sechechi vakazvigamuchira sei uye maresponses avo akanga akamira sei kuti muzoti iko zvino hatifunge kuti sechechi vanogona kukwanisa kuramba vachiwana rubatsiro rwavakatipi? Hapanawo zvavakanyanya kupindura zvakanyanya, but iwo unenge uchingoona wega kuti wakuremedza vanhu, bhosi tikadatasati vanhu vacho vari muchechi imomo tinogara navo munzvimbo. Saka mumwe munhu kuti azoti kana ndatambira $100 ndozoendesa $50 kutekedza ndinowedzera kumhuri yekwaAnderson zvinenge zvichitora kakurema. And yet ukatomuona kuti wati chechi tibatsire ukaona munhu abvisawo $1, that means kuti $2 yacho haatozokwanisa se kupusha kubvisa. Saka vanhu vanenge usingakwanisa kuzotaura papublic kuti ina handikwanise, mumwe anongoramba kana se akazvinyararirawo. Saka iwe wega unenge utozviona kuti chechi izoreiza mari yese iri kudiwa iyi zvinogona kutora kunetsa, because vazhinji vese vanongonamata muchechi imomo tinogara navo mukombo nemomo. Ndanzwa zvakare muchitaura kuti takakurira kumusha kwana sekuru kwana amai, handi ndizvo. Ndoda kunzwa kumusha kwababa, ndanzwa Anderson. Ndemuno here kana kuti makabva mhiri? Isusu hatidi kunyepera, baba vedu vacho hatitomuwazivi. Bozi mama vedu vacho vakangoshayawo zvezvokuti munhu anenge ada kuiga secret yekuti haana munhu wanga akaudza akabudira pachena kuti murume akanti mukomana ndaidana naye kandi akaita se ndeuyu, havana mvura mubuda pachena. Saka isusu baba vedu vacho hatitovazivi. But tinongonzawo kuti nevanga vari vekumozambique, vanga vari vekumozambique, but kuvaziva hatitoziva. Vanhu vatinotongoziva ndivo vatinotogara navo. And yet munhu angatomone karuzivo nekwababa vedu ndiye mukoma wedu akashaya. Ndiye aita ngati mama vedu pa vanga vachimhori ikoko anga ati kurei. Saka iye akazoshaya. Saka ipapa pano kana mumwe chete akazombobvawo nekudivi iroro akambouya kuzotsvagaiwo kana kuti
hapana taitoplana namukoma Mozi tichitoti tichazomuendawo kumaredhiyo tomuenda unodaidzirawo kuti tinotsvagawo baba vedu but since situation yaiva yazomira yakadai so saka hapana inini handingamuwo zvikwaniso ndiri handichitodawo rubatsiro ramukoma Mozi. Asi zita makanga mamborinzwa here kuzoda kufunga kuti tikambondodedzerawo kumaredhiyo zvichida tinogona kuvawana, makanga muine kakulu here kezita rababa kana wopa makamboonawo kana kuti zvichidawo kana zita rinongorerekerawo kuti tingati tivatsvaga tichitangira papi? Zita rawo hatina murinzwa but taida kungotaurawo taigona notsvagawo nekuda kuti taidedzerawo zita ramama vedu nesinemu yawo nekwa kumozambique kwacho iko kuti tongovhunzawo kuti tichingotsvagawo kakulu kuti hapana anozivawo here. Maybe ndoutori mukana wacho tichitsvagira mukoma Mozi rubatsiro ndo zvakare mwe mukana wacho kuti ndibva ndakupai mukwanise kuti kana variko baba kana dzimwe hama dzinogona kuti zita tariziva here because kumozambique iko handifunga kuti kunga vangazongogara vari wani mama vozongoshaya kana angatadze kuvaziva kunogona kuwana mwana kuti tavaziva ndifunga baba vari kutaura vandi ningi wepakati vanogona kuita sei kuisa zvakare pacomment section ipapo tozokuudzai kuti kune vari kuti zvakati nezvakati zvichida tikambonoona kuti ndiko here kana kuti mukazomboendawo mukaona mukana kana kuti ivo vakazokwanisawo kuti regai tiuye tivaone vanhu vayo kuti ndivo here zvichida zvinogona kutiitira zvakanaka. Isu zita ramama vedu vainzi Fortunate Anderson ndo ranga rezita ramama vedu vanga vakaroorwawo kumozambique. Saka handizivi hangu kuti vanokwanisa vanovazivawo vanogona kuti kwanisa kuti batawo vachitiudzawo isusu vana wafochi wacho ezvinozvi tiri kuchengetwawo kwaAnderson kwakaberekwa amai vedu. Tinotenda saka ndizive manje takuda kupendera rubatsiro rwamungade kubva kuna mukoma Mozi kuti vabatsirwe naro. Ndanzwa nyaya yeoxygen iko zvino ndezvipi zvimwe zvamungafunge kuti vangade iko zvino vari muchipatara tisingazive kuti madhokta achati chitakurai here musupo achati takundikana chitakurai kumuende navo kumba kana kuti panogona kuti aiwa takukupai yedu munoshandisira kupi kumba. Machiremba akati iwo haakwanisi kutipa oxygen yawo kuti tiendese kumba yemuchipatara akatoti munokwanisa kutenga oxygen saka ivo vakati vanokwanisa kutichengetera murwere wedu kusvika tatenga zvinhu zvedu zvatiri kuda. Saka pese patinongoenda vanenge vachingotivhunza kuti haufa. Saka isusu rubatsiro ratiri kunyanya kutsvaga kuna Moses Anderson uyu ndere oxygen 10 liter nemasola acho nemabhatiri acho anosimudza oxygen iyi kuitira kuti kana akumba hapazoitike kuti magetsi aenda kana kuti zvazodzima havazotadza kufema. Saka ndo rubatsiro ratiri kunyanya kutsvaga reoxygen nemasola. Masola mamatoni kuti akakura sei here zvichida kune vamwe vanhu vanenge vaine masola kune vamwe vanhu vanogona kunge vachitengesa masola vangade kuziva kuti tingakupei akakura sei? Masola akanzi zvoni panodiwa ma410 watts aripo 3 achinzi anosimudza pa2 kV nebhatiri racho rakanzi rinoda 250 ne2 kV yacho ndo zvikudiwa. Aiwa tinotenda ndizive kana mune mashoko ekupesera hamungade kutenda dzimwe hama dzekuchechi dzamaibata nadzo dzakakubatsiraiwo kumbosesekedza kuti aiwa regai timbokwanisa kukupai iyi mukabatanidzawo ikakwana kutenga oxygen ayo idiki pane iri kudiwa asi vakanga vaita sei vashingira zvichida necommunity zvakare mashoko aminawo ekutenda pane zvavakamboita izvozvo zvichida unonzwa zvakare kusundaidzwa kuti munhu akatenda hake but ukaona munhu akuramba achitenda mwoyo wake unenge uri pachinhu ichocho. Tichingokumbira zvakare kuti kana kune dzimwe hama zvakare sekutaura kwamaita rubatsiro rwese wamuri kuda dzinogona kubatsirai dzinonzwa kusundwa nekuda kwekutenda kunenge kwaita veukama. Inini chekutanga ndinoda kutendawo mhuri yakwamadhonoro yakabatsira ndozoda kutendawo the community yekwedu kune vakabatsira
nevekereke Grace Afanath Church yakabatsira, nehama dzekwaAnderson dzakabatsirawo. Ndinoda kukutendai kuti mwoyo yenyu igoramba yakaita sei yakadaro. Tinotenda sisi Munashi. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano ndisisi Munashe Anderson vatsanangura kuti takawirwawo nedambudziko ramukoma vavo vanonzivo mukoma Moses Anderson. Vakangotanga kurwara asi pavaenda kuzvipatara hapana chainobatwa kuti chingava chii chiri kuitika pavari, asi iko zvino pavakazoenda kuchipatara ndopavakanzi aiwa mapapu avo haasi kukwanisa kudhonza mweya, haasi kukwanisa kubva pane imwe position achienda pane imwe position, zvozoita kuti vanzivo vatsvage oxygen inokwanisa kuvabatsira pakufema. Asi semhuri vatsanangura kuti hatina kwatiri kukwanisa kushanda nekuti ininiwo ndakawirwa nedambudziko ndikada kuti nditakure zvinhu zvinorema, angava mabhaketsi, kuti aiwa regaiwo ndiende kunotengesa zvinhu handikwanise nekuda kwekuti ndine 9 years ndakawirwa nedambudziko rekupisirwa mumba. Ndofunga maona condition yavainayo kuti munhu asingakwanise kuti atakure zvinhu zvinorema, asi mukavapawo start vanokwanisa kuita zvavangaite kuti vakwanise kubatsirana namukoma Moses. Mabroiler vanokwanisa kuchengeta, maoff-layers vanokwanisa kuchengeta, mamwe maprojects amungafunga vangakwanisa kuchengeta. Chiri kuzonyanyonetsa kana kuti chiri kuzonyanyorwadza pamhuri iyi ndechekuti mukoma Moses pavana vavo vainawo vatatu, wekutanga mwana akazvarwa aine urema haanawo chaanokwanisa kuita, wepiri akatsva pamwe chete nasisi Munashe ane dambudziko zvakare rimwe chete nerasisi Munashe, wechitatu manzwa kuti ane 11 years mwana ari kuenda kuchikoro asi mwana ari kutoenda akapfeka mbatya dzake dzepamba nekuda kwekushayika kwemari kuti vakwanisewo kumutengera zvikwanisiro kuti mwana aendewo kuzvikoro zvinotarisika. Asi vari kupa kutenda kune chikoro chiri munharaunda chakatangwawo nevechechi kuti aiwa ngaauye adzidze hake mahara, asi semwanawo anodawo uniform, anodawo mabhuku, anodawo chikafu chaicho chekuti atakure. Sezvamanzwa amai ndo vakanga vakumiramira, asi zvino nekuda kwokuwanda kwaita responsibilities zvakuvaremerawo. Muri eZimbabwe kana dambudziko rawira mumwe wedu rawira tose semuri yeZimbabwe tobatsirana totengera mukoma Mozi oxygen yataurwa iyo 10 liters vakwanise kufema zvakanaka. Asi kumba kwataurwa hanzi aiwa kukomboni inoshanda sei pasina magetsi. Masola sekutaurwa kwaita nasisi Munashe ndoega option yakataurwa kana nana chiremba. Pataurwa masola ataurwa apo nemabhatiri acho kuti panozokwanisa kuwanika oxygen iyoyo, mabhatiri nesola zvinofanira kunge zvavepo. Mukoma Munashe mukoma Moses wotambudzika here muri eZimbabwe muripo? Dambudziko nderedi tose. Nhamba dzemhuri ndo dziri kubuda pazasapo kune vanoda kuvabatsira vabatei panhamba idzodzo, asi hatidi vanhu vanofona vachiti komadi maenda kunotsvaga mabasa, vataura matambudziko avari kusangana nawo. Iwewe ungatsvaga here basa uine dambudziko rakadaro mumhuri? Ngativabatei tichivapa mashoko enyaradzo, tovapa rubatsiro rwakaringana. $1, $2 uchienda mberi rinobatsira mumwe munhu kuti upenyu hwake hwamangwana hwake huve hwakanaka. Tiri pano paZim News Beat TV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Ngatisanganei pane mamwe programs tinoti chisarai.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.